Chirongwa ichi chakabhadharwa neshamwari nevatendi veJoyce Meyer Ministries. Zvari kutaura nezvekuti izvi ndizvo zvandakudedzera kuti uite. Zvaunofanira kuita kungobuda panze nekutora minda ndokupai zvese zvamungada. Ndichava nemi. Isa maziso ako pamubayiro. Usatya, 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 usatya. Uye aisataura kuti usatye, aimuudza kuti wadiwa kutya. Ndinokudaidza saizvozvo nekuti tine kushamwaridzana kwenguva refu. Kwete nekuti ndinokuda neimwe nzira. Kutaura chokwadi wanga uchindishungurudza kubva kwekutanga kusvika kwekupedzisira. Waindiudza manyepo uye ukandiregedzera zvinhu zvandaida kuita nezvandaifanirwa kuita. Uri munhu akaipa asingafadzi wandisinei naye, wandisingachatombodi kunzwa nezvake. Ndiri kukunyorera tsamba iyi ndichikuzivisa kuti kubva panguva ino ndichienda mberi handichatyi nezvako. Kunyangwe ndichinzwa nezvako, handikupfugamire kuita zvaunoda. Ndine shamwari ine zita rekuti Jesu, uye andivimbisa kuti hafa akandisiya kana kundiregedza, asi kuti anoramba aneni nguva dzose. Iye ishamwari ine simba, kunyangwe iwewo une tusimbawo. Naiyewo ane simba rakawandisa. Unogona kuuya uchindirwisa, asi Jesu anogara mandiri. Asi simba remunhu ari mandiri rakakura kupfuura zvauri. Kana usingatendi zvandiri kutaura, John wokutanga vhesi 4. Kunyangwe ndisingakwanisa kukurambidza kuti undishanyire, ndinoda kukuudza nenguva kuti ndichakunyararira. Ndakabatikana zvakanyanya, ndichibatanidza ushamwari nehama yepedyo uye ndichiedza kumuziva zvakanyanya nguva newe hapana. Nguva yakawanda yandinogara naJesu ndinobva ndava neHushingi. Ari kundidzidzisa nzira nyowani yekururama inonakidza ine kutsvaga Jesu inova nzira isina kutya. Ndinoda kukuudza zvekare kuti sezvo ndave nenguva ndichikuziva uye ndichizviziva kuti kukuteerera kunodzosera shure sei, asi pari zvino ndinoda kuudza vanhu vakawanda kuti uri mbavha uye unonyepa. Makore andakarasikirwa ndinewe achadzoserwa uye ndichaita michero yakawanda. Ndinotenda kundityairira kuna Jesu. Unoona, wakandiita kuti ndishungurudzike, zvekuti ndakatsvaga nzira yekukusiya ndikasangana naJesu akandisunungura. Kana ukazofunga kundipedzera nguva, wondishanyira. Chero wapedza kugamuchira tsamba yangu. Ndoda kuudza pachine chinguva kuti tichasangana nokutenda kuna Mwari nekutsungirira kuti handichatyi. Rumbidzai Mwari. Uye hongu ndakanyora tsamba iyi. Rega ndikutaure kubva kekutanga kuti kutya chinhu chisingambofa chakatsakatika muupenyu hwedu. Kunzwa kutya hakumbofa kwakatsakatika. Nenyaya yekuti unonzwa kutya hazvireve kuti unofanira kutya. Handizive nezvako, asi chakava chiratidzo kwandiri makore apfuura kuti ndakabva ndanzwa kuda kusatya. Asi Mwari vaida kuti ndinzwe kuda kutya, ndobva ndashingirira zvakadaro. Kushingirira zvinoreva kuendera mberiwo, wotora danho raunofanira kunge uchitora, kana raunoziva kuti Mwari vanoda kuti utore. Zvakadaro uchinzwa kutya. Tinoregera manzwiro edu atudze zvekuita nguva zhinji. Saka maitiro ega anotarisira kumukristu ange anawo kungoti handizombotyi. Saka tese ngatidaro, handingambotye. Zvekare hazvirevi izvo kuti hauzofi wakanzwa kutya. Taura chokwadi, ndinokuvimbisai kuti muchazodaro. Asi zvinoreva kuti unozonzwa kutya. Ita zvese zvaunofunga kuti unofanira kuita uchinzwa kutya. Unodzidza kuzviita uchitya. Ndiyo yega nzira yaunokwanisa kuzviita. Usaregere kunzwa kutya kurambe kwakakubatikidza. Kune nguva dzinoti 365 mubhaibheri panonzi usatya. Wai zviripo zvakawandisa nekuti Mwari aizviziva kuti sezvo iye achitipa kutenda, Satani achazotipa kutya. Zvese Satani zvaanotipa zvinenge zvichipikisana nezvatinopiwa naMwari. Tinopiwa kubva kuna Mwari kubva mukutenda, uye tinopiwa kubva kumuvengi kubva mukutya. Tinoisa Mwari mukati meupenyu hwedu nekutenda. Tinobvumira muvengi nekuda kwekutya. Saka tinofanira kudzidza kurarama kubva mukutenda, mukutenda nekutenda.
kwete kubva mukutenda nekuenda kukutya, kutenda, kutya, kutenda, kutya. Chero nguva Mwari yavanoda kuti tiite chinhu zvinotibatsira isisi nekubatsira munhu wese. Gara waziva kuti muvengi anogara achida kuuya pakati pedu kuti atiite titye. Anogona kuisa kutya mupfungwa. Tinofanira kudzidza kuti kana pfungwa idzodzo dzisingaenderani neshoko raMwari, iwawo ndowatinofanira kuziva tofanira kuarasa, todzidza kuti Satani anonyepa. Ngatidzidzirei. Satani anonyepa. Ehoi, zvino Joshua chikamu chekutanga mundima yekutanga. Mushure makufa muranda waJehovha Mozisi, Jehovha akati kuna Joshua mwanakomana waNuni muranda waMozisi, Mozisi muranda wangu afa. Saka pari zvino simuka utore nzvimbo yake. Ibasa guru. Basa iri. Enda unotora chinzvimbo chaMozisi. Aitarisa zvaitwa naMozisi, aiona kuti vanhu vaisateerera sei kana vakasawana zvavanoda kazhinji. Makore ose aya ari mugwenga naMozisi, nevese maIsraelites vaingoshusha nekunyunyuta nekungoda kupomera Mozisi. Zvinhu zvese zvikasafamba zvakanaka. Saka zvino Mozisi afa, Mwari vati kuna Joshua, iwe muka uende. Usati watomboita chinhu unofanira kutanga wasimuka. Saka ndo imwe mharidzo. Hazvingoreve kungomuka, hazvingoreve nechekunze, asi unofanira kumuka nemukati zvekare. Zvandoda kuita kupera kwevhiki rino kuda kuti vanhu vasimuka nechemukati. Muve neushingi zvokuti munofanira kuita zvinodiwa naMwari. Rwisa zvaunofanira kurwisa. Iva munhu Mwari anoda kuti uve nezvinhu Jesu zvaakafira kuti uve nazvo. Panofanira kuva neushingi, ushingi hwakazara kubva matiri. Ndinozvidaidza ndichiti kumuka nechemukati. Unofanira kutanga wamuka nechemukati usati wamuka nechekunze. Amen. Muvengi anogara achiti tikande mapfumo pasi uye tivimbe kuti atiite chinhu, uye patinongotanga kudonha mukati zvinhu zvese zvinobva zvatevera. Tinobva tatanga kuregedza kuita zvinhu zvatinofanira kunge tichiita. Saka akati Mozisi muranda wangu afa, zvino simuka, tora nzvimbo yake, pfuura muJorodhani umu, iwe nevanhu vose ava muende munyika yandinovapa ivo vana Israeri. Chikamu chinotevera chakanakisa zvekuti tikapfuura chikamu ichi tobva tapfuura shoko rakanaka kubva kuna Mwari. Nzvimbo imwe neimwe ichatsikwa netsoka dzenyu, iyoyo ndakakupai imimi. Zvandakavimbisa Mozisi. Zvino haana kuti ukaita ichi neicho ndichakupai minda. Akati ndakatokupai nzvimbo kudhara, endai munoitora. Aiwa, muna kundinzwa. Ndakatokupai kare zvinhu zvose zvamunoda kuti murarame upenyu hurefu. Zvino imi simukai munoitora. Amen. Munama mazvi unofanira kuva nemweya mutsvene wekushinga. Jesu akafira ino kuti ndiponiswe, kuponiswa ndiko kwandinako. Jesu akafira kuti tive neushingi, kuva neraramo uye kuzvionera pamusoro ndo mararamiro andichaita. Jesu akandifira, saka handifanirwe kurarama mazuva eupenyu hwangu ndichinetseka, uye ndo mararamiro andichaita. Amen. Nditarisei kana ndichikuudzai chimwe chinhu. Kana usina ushingi, haufe wakava nezvaanoda Mwari kuti uve nazvo. Uye hapana munhu anokuwanira ushingi. Hapana munhu angava neushingi hwako. Asi kana une ushingi, hapana munhu anokumisa. Amen. Chero chinhu Mwari chaanoda kuti uve nacho, hapana muvengi kana Satani angakutatise kuti uve nacho, kana iwe ukasangosiyawo regedzi. Saka magumo edu haasi mumaoko evanhu vese ava, zviri pakati pedu naMwari. Amen. Nzvimbo imwe neimwe ichatsikwa netsoka dzenyu. Ndakakupai iyo sezvandakatsaura naMozisi. Kubva murenje reRebhanoni iri kusvikira parwizi rukuru, iro rwizi rwaifuura nyika yose yavaHeti, kusvikira kugungwa guru kurutivi rwamavirazuva ndiyo nyika yenyu. Ndofarira chikamu 5. Hakuna munhu achagona kumira pamberi pako mazuva ose upenyu hwako. Ndichava newe sezvandaisiva naMozisi. Handingakuregi kana kukusiya. Hona imwe nyaya yakakosha iri pano. Kunyangwe akati ndinoda kuti uende unotora chinzvimbo chaMozisi, asi ari kuti haufaniri kuva saMozisi. Haufaniri kuita sezvaiitwa naMozisi, kutaura sematauro aiita, kunamata semanamatiro aiita, kana kupfeka semapfekero Mozisi aiita.
kana kuita zvinhu mozisi sezvaiita, nekuti mozisi wakabudirira nokuti ndanga ndiinaye ini, uye ndichava newe sezvandaiva naye iye mozisi. Zviri nani pane zvauri kuita. Unoziva zvinorevei chero Mwari zvaanokudza kuti uite, kunyange chichiratidza kuoma sei. Kana Mwari ati uchachiita, unochiita. Haukwanisi kuzviita kana usingatende kuti Mwari anozviita kuburikidza newe. Sezvaangori nevanhu vose vakabudirira pazvese, Mwari achavawo newe. Ndizvoka, kutaura chokwadi, kana Joshua akaedza kuita saMozisi angadai akatadza. Vanhu vazhinji vanokundikana nokuti vanenge vasina hushingi hwekuva zvavari. Vanogara vachiedza kuva umwe munhu, mufananidzo weumwe munhu, kunze kwekuva zvavakasikwa vari naMwari. Iva nesimba, utsunge mwoyo, uve nehushingi, nekuti uchagarisa vanhu ava nhaka yandakapikira madzibaba avo kuti ndichavapa. Saka unofanira kuva nesimba nehushingi kuti uchenjere kuita murayiro wose wawakarayirwa naMozisi muranda wangu. Usatsauka kwauri kana kurudyi kana kuruboshwe, kuti uve nemufaro pose paunoenda. Saka apa ari kungoti iye, zvese zvawaudzwa naMwari kuti uite ndozvaunofanira kuita. Usatsauke kune zvawaudzwa naMwari kuti uite. Usatarise kurudyi kana kuruboshwe, asi maso ako ngaatarise mberi. Obva wazviita. Mirai ndikudzei manheru ano, zvese zviri kuiswa naMwari mumwoyo mako zviite. Hama, udza munhu ari pedyo newe kuti ingozviita. Zvakanaka. Zvino zvimwe zvikamu zviviri, iri gwaro remutemo harifaniri kubva pamuromo penyu, asi mucharidzeya usiku nesikati, kuitira kuti muone nekuita zvinotaurwa pamusoro paro. Zvadaro nokwanisa kupinda mukubudirira nekuita zvakanaka. Ko, handina here kukurayira kuti uve nesimba uye utsunge mwoyo, usatya kana kuvhundutswa, nokuti Jehovha Mwari wako anewe kwose kwaunoenda. Saka muzvikamu zvina anoshandisa zvikamu zvitatu kutaura kuti zvino usarege kutya kuchikumisa. Zvaari kungotaura ndezvokuti izvi ndizvo zvandakudeedzera kuti uite, enda unotora nzvimbo. Zvimwe zvese ndakupa ndichava newe, uchazvimiririra, wotarisa mubayiro. Usatye, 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 usatye. Asi aisati usanzwe kutya, asi aimuudza kuti usatye. Mwari aziziva kuti achanzwa kutya, asi akati usarege zvichikumisa, usarege zvichikumisa. Zvinoshamisa zvatinorasikirwa nazvo muupenyu nenyaya yekuteerera kutya pane kuti uteerere Mwari. Zvino chiMwari chaakatitengera nekufa kwake nekumuka kwake. Chekutanga, kuzvininipisa runyararo nekufara muna Mweya Mutsvene. Saka unopedza nguva yakareba sei uchinzwa kuzvisunga? Mazuva mangani aunopedza wakatsamwa une chigumbu nekufungisisa? Mazuva mangani aunorega kuti wakaipa atore mufaro wako, iwe wosara uchinetseka uchishushikana usina rudo nguva dzose? Zvakadaro hausi kurarama muna Jesu kuti zvaakafira kuti uwane. Handei, munoziva ndinonzwa kunge zvinoita ushingi kuti urarame usina kuzvisunga. Pane zvinhu zvose zvatingakwanise kukunda, Jesu akati, ndakakuwanirai ngoni kuburikidza nekutenda kwenyu muna Jesu Kristu. Asi wakaipa anoda kuti tive vanhu vanozvishora nguva dzose pamusoro pezvimwe. Kana uchinamata, hausi kunamata zvakanaka. Ukanzwa shoko, hautonderi kana chinhu chawanga uchinzwa. Ukaverenga Bhaibheri, haurinzwisisi. Asi ndiri kuti zvichafa zvakakwana sei, hazvimbofe zvakakwana kana uchiteerera Satani. Ini ndinorangarira Mwari zvakaisa mumwoyo mangu makore akawanda apfuura, pane kuti uchidashandisa kutenda kwako kuchinhu chikuru. Shandisa kutenda kwako kurarama wakasununguka muusungwa, nekuti ndinonzwa kunetseka pamusoro pechinhu nguva dzose. Nyaya yacho iri apa, Bhaibheri rinoti patinotadza zvirizvo zvatinoita, kuti Mwari vakatotigadzirira ruregerero rwedu kuburikidza nekufa nekumuka kwaJesu. Tinofanira kutendeuka, zvichireva tinofanira kusiyana nezvivi tosiyana nazvo. Naizvozvo kana ukadaro, totenda kuti Mwari anotiregerera zvivi, anozvikangamwa nekuzvibvisa sezvaakaita kubva kuEast kuenda kuWest. Zvakadaro pandinonzwa kushushikana, ndinobva ndaziva manyepo kubva kuna Satani, nekuti Mwari akazvikangamwa, saka neni ndinofanira kuzvikanganwa.
Mwari akandifira kuti ndisununguke. Usatambisa rimwe zuva uchishushikana nezvakaipa zvawakaita nezuro. Handikwanisa kuita chinhu pamusoro pezvaunonzwa, asi ndakutsaurira kuti ungararame sei. Ukararama zvakanaka zvinobatana nezvaunoita. Mazvibata here apo? Hakukwanisa kumirira manzuro ako taite zvakanaka usati watenga kuvimba nechinhu. Unovimba kekutanga, woshanda pamusoro pekutenda, manzuro ako anozotevera. Ndezvidzokororo here? Tinowanzoteerera manzuro edu zvakanyanya. Ndiri kuunzwa. Uye ndine gwaro raizvozvo, living beyond your feelings. Ndine kukosora nepahuro. Kwamavhiki 3 apfuura ndandiri kuColorado Springs. Mavhiki 3 apfuura nemugovera ndisatombotsvika ndainzwika seizvi. Hausati wamboita zvinhu zvinosekesa kana usati wambomira pazvinhu zvevanhu vakawanda zvizu rako rotanga kuramba. Asi zvakadaro, ndaiparidza mangwanani ayo pamusoro pekupedza rukavo rwako. Saka ndakafunga kuti ndakazevezera kusvika tazviita chete. Ndakati kana makazvipira kuteerera neniwo ndozvipira kutaura, asi ndine chikosoro. Ndikakosora shoma ndozviripo, musazongoshamisike. Hapana chakaipa. Ndisati anovhadzira muromo ndisashande nhasi. Ngatiendererei mberi. Murume wangu aingoti imwa mvura. Handikwanisa kumira kutaura kwenguva refu kuti ndimwe mvura. Zvakanaka, tiri kurangarira pandandira zvinaonaka here. Usarege kunzwa kwako kutonge upenyu hwako. Kana uri kunzwa kuzvisunga zvirove kuti wakasungwa. Ukakumbira Mwari kuti vakuregerere, iwe uchirevesa nemwoyo munyoro, wakazvininipisa nemwoyo wese, usingade kuramba uchiita zvinhu izvozvo zvinovimba nezvinotaura neshoko kudarika zvaunonzwa. Kana ukatanga kutenda nezvinotaura neshoko kudarika zvaunonzwa, maonero ako anozokubata pamberi. Amen. Hongu. Tinotanga nekutenda zvimwe zvese zvinozotevera. Zvino akafa kuti tive neukama hwepedyo naMwari. Une ukama hwepedyo here naMwari? Kuti tive nesimba, tine simba, hatifaniri kutenderera tichichema nekugunun'una uye zvandikwanisa uye zvakakwana. Aiwa, tine simba iroro rakamutsa Jesu kubva muvafi rigere matiri. Tinokwanisa kuita zvose zvatinoda kuita kuburikidza naKristu anova nesimba. Regai ndikuudzei chimwe chinhu, vana mai vakanaka. Kana murume wakasina kukwana kutiza kaenda nomwe mukadzi, asiri kukubatsira kuchengeta vana vako, uye uri wega mukadzi, uri kuedza kuvakurisa uri wega, usambofa wakati zvakandiomera ndikwanisa kuzviita. Unoti ndinoita zvandinoda kuita kuburikidza muna Kristu anova simba rangu. Mwari achandipa uye achandigadzirira nzira. Kana zviita kuti ndive mai, baba, mbuya nasekuru nezvimwe zvese, uye Mwari aneni, ndichaita zvese zvandinofanira kunge ndichiita. Kana usingatende mazviri, hazvife zvakaitika. Tofanira kusununguka kubva matiri. Tive munhu Mwari wakatisikawo tive. Tosunungike mune zvinosunga kutya nezvinouraya. Kuve nekuregerwa kwakakwana zvino nekusingaperi. Kuenda kushinga neupenyu. Asi regai ndikugovere chimwe chinhu kubva muna Efeso 3:20. Ngativerenge chitsauko chinozivikanwa chizhinji. Ehoi, saka tarisa chidimbudzo chino vanhu vari kufarira Efeso 3:20. Zvangu ini. Zvakanaka, tine vanhu vaEfeso 3:20 muno. Handizive kuti ndiwe ani, asi tenda Mwari. Togona zovaziva kuti ndianani vasati vaenda, handizive. Ndinofunga kuti dzimwe nguva tinoverenga magwaro kwenguva refu asi chikangamwa zvimwe. Saka izvezvi, zvino iye une simba rokuita zvikuru kwazvo zvinopfuura zvose, anokwanisa zvatinokumbira kana zvatinofunga kana kuda kuitirwa naiye, nesimba riri pamusoro peminamato yedu, pfungwa nemuzviroto.
Zvino iye une simba rokuita zvikuru kwazvo zvinopfuura zvose zvandinokumbira kana zvatinofunga nesimba. Nemamwe mashoko vanoti kuburikidza nesimba rinoshanda matiri. Ndinofunga kuti zvatinofunga patinoona gwaro iro, ndingakumbira sei chinhu Mwari vobva vazviita. Asi handifunge kuti ndozvariri kutaura. Ndinofunga riri kuti ndinokumbira chero chinhu, uye Mwari anozviita. Nekuda kwesimba rake rinoshanda mandiri, Mwari vachagonesa ini nekundipa simba ini kuti ndiite zvandinofanira kunge ndichiita. Handei, munofanira kuriverenga zvakanaka, uye ndakaritarisa mashoko akasiyana-siyana rinotaura zvakafanana. Mwari anoita zvinhu kuburikidza nesu. Hongu, Mwari anotiitira zvinhu. Asi ndinofunga kuti tinogara tomirira kuti Mwari vatiitire zvinhu zvatinoda. Asi iye zvaanoda kuti, Mwari, ndinoziva kuti munondiitira zvinhu, asi ndinoda kuti muzviite kuburikidza neni. Ndinoziva tinoshanda tese, saka kana muineni, ndinoita zvese zvamunondidza kuti ndiite. Amen, rumbidzai Mwari. Vangani venyu vari kuona izvi nokuti zvakanyanya kukosha. O Mwari, ndinoda chishamiso. Ndinoda kubudirira. Mwari, ndinoda chishamiso. Ndibudise muzvikerete. Ndokudza zvaanoita, Mwari anokupa basa. Anokwanisa kukupa maviri, obva akupa rimwe basa rakawandisa. Amen. Hongu, tinongoda kuti Mwari vave vatigadzirise zvinhu zvatinenge takakanganisa. Uye Mwari vanokubatsira. Mwari achakubatsira kugadzira muchato wako, asi anogona kukuudza kuti unofanira kuvhara muromo wako kuti usangopopota nguva dzose. Apa tichiri kutombotanga hedu. Vangani venyu vanoziva kuti achida kuti Mwari achinje umwe wacho, aite kuti ivo vatibate zvakanaka kuti tifare isu. Mwari anobva atisafunge nezvavo, mira ndichinje iwe. Da kushandira iwewe, da kushanda kuburikidza mauri. Saka Mwari vanokwanisa kuita zvese zvakawanda zvakakura kupfuura zvizhinji zvatinokumbira kana kufunga kuburikidza nesimba rinoshanda matiri. Harisingori simba rinoshanda chero uko rinoita zvese zviite zviitike, asi simba rinoshanda matiri zvakanaka. Amen. Uye simba raMwari riri kushanda mauri. Zvino ndinotenda nguva yekusununguka. Hushingi kutya kunenge kwaita munamato kwobva kwaenderera hako mberi. Munhu ane hushingi kana achiziva kuti zvinhu zvinenge zvisiri nyore, vobva vangopedzisira vazviita havo. Hushingi hunosangana nokuti wobva kuti ndiri kunzwa kutya, asi handisi kuzorega zvandiri kunzwa zvindimise. Hushingi hautombodiwe kana tisiri kunzwa kutya. Ngativei nechinangwa chekurarama nehushingi. Ndoda kutaura nemi pakuva nehushingi yekutsvaga zvinodiwa naMwari muupenyu hwako. Vanhu vazhinji vanoti chii chinodiwa naMwari muupenyu hwangu. Joyce, unofunga chii chinoda Mwari muupenyu hwangu? Handizive. Ndichiri kutotsvagawo kuziva ndiri kuitei. Joyce, ufunga kuti ndingaite sei? Handizive. Enda unonamata unzwe kuna Mwari sezvandichangonoitawo. Handireve kuti handidi kupa vamwe mazano. Tese tinotya kukanganisa, hatidi kupa sarudzo nekuti tinotya kukanganisa. Hatidi kubuda pachena nekuti tinotya kukanganisa. Asi inzwa izvi, nyange ukakanganisa zvakawanda sei, zvinoti newe uri chikanganiso. Ndati nyange ukakanganisa kwakawanda sei, zvinoti uri chikanganiso, zvinongoreva kuti wakanganisa. Kukasika kuti ukanganwa chitadzo kutaura kuti ndakanganisa. Kunze kwakungonzvenga vanhu chiedza kuhwanda kuti wakanganisa. Chingotaura. Ndakapotsa Mwari, ndozvandafunga kuti ndozvanda kuti ndite. Ndakanganisa. Hausati wambopundikana neupenyu kana ukamira kuedza. Chinongoita kuti utadze kuregedza kuedza. Chirongwa chamanga muchiona chakabhadharwa nehama neshamwari dzesvondo reJoyce Meyer Ministries.